pane chitiko chinoshamisa aiwa chinonakidza bachinosirisa zvacho tinoti amuvhikira apfuura takaona kuti aiwa ma head of states vemu Africa vakanga vari kuChina for the FOCAC summit yamunozoti yanga iriko pana patona kuti tabva tanyasikuona kuti aiwa ma true leaders ndi api nevasiri ma true leaders ndi api noda kwechitiko chaiva chichikunzwa nevanhu panapa nhau yakabuda nyogwa panapa sandabida masvika abuda nyogwa kuti bo subscribe bo like turn on the bell icon panapa ne post inoitwa na Hakane Hichilema yanyora achiti atanga posta mapictures avo variko kuchananyora achiti witnessed the signing of memorandum of understanding MOU between ZESCO and China Datang Cooperation Limited, one of the largest energy suppliers in China. We are determined to resolve this energy crisis. We have directed both ZESCO and China, Datang, to immediately get down to work so that we can address the current energy deficit. China, Datang, offer the kind of energy mix that our country requires to diversify away from our country's dependence on hydro energy. Pana utukona Hichilema anot aiwa, takato nusainra na emu emu renda. Patona wana anotora the situation mke Zimbabwe. The same situation sangane kwa naona Hichilema. Ndiyo sangane kwa opa mchitini mtukamiru wenyike Zimbabwe wa mwasoda mzomunangagwa. Wajita aiwa patanyansu kuna delegation ekenda ni mtukamiru wenyike Zimbabwe. Wakuma na wafungi. They didn't take this issue kana this problem. Mchona mke Zimbabwe mburitu kwa aiwa ma shut down. Amurukona te amurutu kwa load shedding inotosirisa kwazvo yamuri kuona kuti munoita kana more than 12 hours kusina magetsi but they have got the opportunity to address this issue but vakomana vanongoenda zvavo vachingono enjoy vachingonoonana nevamwe vanotiona sei vacation purudza mafungiro enyu muti kudii pamusoro pechitiko ichi chanyasi kuona kuti aiwa pana panyasi kusiyana a distinguished true leaders never siri ma leaders murudza mafungiro enyu pene kumesekishemedu aiwa musangano subscribe or like turn on the bell icon.